what you might get all brother. Brand all brother. I in the background, don't know you know, what you get up to on what one got what you know that what I can down with. Some down with one of the more. I don't know. Yes. Quando a chegar mais da bolsa, vai lá. Lembra da lembra dele, amigo? Nunca tinha mais da pego. Não falaram, mano. Se mexe. Ai, vamos ver se mexe com o respeito aí. Não é. Agora não vou te dizer nada, ganhar. Vai, kunhara mau soma ngene ka posa na ndu. Kuno tende kuda kitu ngene ngana kama kumato. Yesu. Mama ya, muno sote kama nini mbento, munwenyu. Ani makazi mnezi yanga achito. Mama ya timu. Hapo imani nyeri. Mama kuna mtu ndakutana, kiti kana chakula kwa kama chini na mtaka chini mudi. Chama chashenda na potone Roja. Pauno tizara nenda mwini mapoto. Isuru kwa mkare na mkare. Ndio zone na kubezi mapoto mungu ya ngoti. Mapoto ngari pani yangu kisaide nene nyumwe. Desaide nene nyumwe. Naenda ya brada kuna yangu. Siko za mume inteni. Hivi. Ya baya. Mimi mama yake. Shamba peche. Mimi kama gaya yangu ndatiti saini kimani. I think so. I think what I did. Oh, makanya kita bisa gimana? Apa namanya kita cari nyamuk? Apa nih kita cari nyamuk? Bukan magari ya itu, ya. Bukan magari gawe. Bukan magari ya itu. Udah itu bukan magari. Udah itu kau orang cuma. Bukan magari ya itu. Aji. Itu bukan bukan magari ya itu. Aji. Maya, apa tuh magari? Aji. Ini nanti malam orang kat mulai orang tua seks. Dulu saya itu tahu nak. Aji apa? Boleh kan kita usia. Asta bari mtazi kubadala magezi. Ari kubadala magezi. Mane ne barazi makubwa kusina moto chashika na sana na obika mundu. Wo. Gasira ngira pesa ngacha batikana no chibata masile ngati ngasira. Ndizo makatara kwa mukata kana nzisa mama ngasi mutebo. Yo abajani mama ngati. Subikire one tovia. Kubadala iyo sese batakaita. Ini mazangu anokujiwa. Mazangu anokujiwa. Mazangu anokujiwa. Mas é quando kiwe. Ini dengar orang tua. Nah, itu magari dokter gundam magari. Kata ini tidak akan dipandu dia kana. Kana chikosa untuk mudi pemari ya. Ninga ngojenga kreator mazari ka dola. Kwetu. Si badare mari. Sanga matenga brina. Matenga brina. Moja tambah rumah. Ayo usah. Apa tenaga? Apa campur? Budaya udah. Karena sama budaya udah. Tapi dari budaya siapa butuh wewe. Karena tuh iliran. Oh, kui. Asku tuh ini ndo choku business. Mukomaga. Chose. Everyday ndo bigenya mchini mwana ni wana ngana gani. Nangana ngane andi siru kutigenda kutoka mera sisi. Uchini po chikanga mama. Andi to mubigenya nema onye kuwa onye ni andukira kintu kero watu mbakwa wano.
Aiwe pacharuka. Aiwe chile gaya mai ndamukumbirira. Aiwa ndisina chekutaura handisisina. Hangu yapa uchabiki. Saka iwe ka. Aina nditedzere ndinokubika ndiri kundifafura mari yangu ndakabhadhara ikeni. Aiwa musabika. Magetsi akabhadhara. Hapana pamanje. Chamari, pana paista kwenda derere. Ati munoona. Apa derere yangu rafungwa kare. Derere yangu rafungwa. Saka derere yangu nini? Kwa derere yangu yangu. Derere yangu yangu. Kiponi kwa chicken derere. Kana sisi zangu. Sisi zangu. Ndapika kare derere. Anti zangu derere muno. Koma gari kama. Munoziva zvinhu kunakaiswa. Mamutanangira manje. Mazango yangu kuvugwa. Unataka nijishare kitchen. Anataka nijishare kitchen. Anataka nijishare kitchen. Ngani nispektani uwezo. Ngani nispektani. Mazango mungu jamu. Nindo ndoroka za mbedule. Musadaro dai. Kore spalenda. Andi kuja kwa mama cha spalenda yangu. Kuja kwa mama cha. Sana deseza murugodya, deseza murugodya. Nangu baba yoto kwenza. Ai mau kana vari mukoma we macheza. Unosambira danzi. Au ya ndio ni sisi zako. Au ya mange bana kana pesa. Au ya mange bana ni mtu bwana. Hapo bwana ni mkoma chini mkoma. Kiwa nataka. Ndabeba stove ndabati ndabeba. Ima andi mazungumira. Ai wanda ai ngumira hapa na mageti. Ani wakapata venda sima geti amuna chaka chupa. Mageti akujusa mna kujusa. Asi rendi pakabhadhara. Emisa bhenira ibhasi nyama hata musubika. Isusu opanga bweruka. Motende chitongo nakirwa ine ndikudora maikokuro dzawo. Ndizvo zvega zvikuti rwadza. Acho zvega. Kurwadza nekuti adzadza lendo ndikudya chi ndingino wawo. Plus imi ndikudya chikafu changu muno. Nena yekuti kusha. Amsanditendeka. Apa brera ndiyadya ibishi nokuti mazivisa. Iro bangara hata. Iranzi geza bangara hata. Moto mnayo kudodeka. Mukline so noti wanu isikushare kichera ndika. Oh mani ndizai. Saka bolada. Taura nyaya wa bolada. Ndino kandisawa. Kana mtizorapa mazai hata. Munonunga iwo munonunga. Munonunga. Apo kusana matatu. tena nimbo ndamboka kwa. Mukatora matatu. Aizvizvi munotora matatu asi ndibva mapi amafari kuno kwachirika mazai kuti amunomushaya kwati kundinetsa vanoti makanika mahovhorosi nekuti murume wanofamba nebm uye murume wavo ndeukanzu saka inini manje ndakudzikisirwa nekuda kwezvo ukabvira kauti aona kuti madira magetsi uye dhasi kuti tisakafilisa manje kunezvika magetsi aenda apa magetsi aenda apa uye panapa iri derere ndabika iri derere rakati kaibva kare aiwa handisire iderere iri derere nderedii derere aiwa musare mabiasanza Maybe, mother, little bit of the
I think this is the perfect time to say it, but then we will feel it and we will not get on it. Really? Yeah. I know. I just like them all the way, mature. So, are you okay with chilling Monam since sister and YouTube? Yeah, I'm okay, but I don't know Chara get super attacked. Nah, you don't have to worry about this shit. So, as a chi, we spend about 90 in Bama. Very cheap. Yeah. Sister, I'm going to and then the Rambani. She doesn't have a problem with it because I think guys not to do it. And then to get them one room, I think guys can do time I get space out, at least for one boys also. Come just chill with me. It's fine. So today I'm sleeping with them. Yeah. Okay. Alright, it's fine. So don't go to Mandangani. Where would they mama? Yeah? What is this? Mosh. What is we together? I'm going to touch hands on. We just chilling. Chilling nan. I mean, Eh? Nay, nice is some good. I'm sitting there. One mighty Mutquini one in Guaros. That's what I say. Tora motions who comes away. Good anymore. One goes to dead this. This is what that one goes not going to tell. Hey, beam, I'll be taking one. Chadango guys is. Mamma raining. As in Fanny Maria won't go now. Mamma Maria gets. It's not even like that. It's not what it looks like. What was there? Could be tenants at young. 1 or 2 days, not the 3. What one and that young Mukite Makagaram which Gamarian Mapokonang Mukite. Binditango Mukuchi and Diano. I know. We're just friends, like tomorrow right now. Friends, them not yet 2 days grown. Just tomorrow right now, I think the fun doctor. She's got babies. So what? What do you think we'll do? She's got kids. You end up to grow up here. Yeah, you know to look at this picture, it's not even like that. You are on about I don't know in Macada. Gare, you can see why you are not serious. Come on, come on, I don't go to major say. Nah, I don't go to I know you. No, like for you. I know you, and come on, you know you. So I was just honest with you. I just chilling. No, it's okay. Until it's tenant. I know you did not believe that, but it's I know okay. It's tenant ready. It's okay. Whatever you want to do, it's okay. And you're adults. Come, not to drink. You don't drink. Not to someone who can dry. Don't worry. Just need a sister and with yes. You have to go through that. Those are to God. You have to just, accept in those eyes. But baby, the first is she was shouting. Yeah, that's how language. I know she loves people. I'm sick and tired. I'm here to my sofa and I would tell Akuno and this city with me. I don't know. Manzore wakazora nyika nemuridzo. Tsana makarora here. Ine.
Baini. Pasofa rangu rangu. Baini. Isofa rangu rangu. Hey, Baini, iye. Bia mzisi. Yeah. Washumba. Chingogara iwa. Kugara chichoro. Iwe, togara chinese wareni. Akabhadhira pfuma here mfana. Togara chibvunzo wareni ndisuna. Takamugarawo mudari. Yeah. Takamugarawo. Kugarawo. Saka usina kugara nawo. Sewagara nawo. Kunzwisana ukwedu. Kunzwisisana. Iwe, sumuka iwe tinde kumbai. Simuka. Yofana ukabhadhira rende here. Ukabhadhira rende here. Aiwa kana makubata hanzadzi yangu. Kana makubata hanzadzi yangu andichafara. Aiwa Mira. Ndakureza yandi. Bankuro, can I ask you something? Do you want me to sleep with you? Gare pasi. Imi ndokumbiro. Udze uya gare pasi. Ndokumbiro ndapite nemaroja pano. I think ndachani maroja. Ndoda uyu mfana. Andichaga. Shaman, wakabhadhira pfuma here. Please don't touch my name. Please. Kana iri rendi, munoflya muchida rendi So you are telling me. But saka imi muda mubhadharisa rendi. Okay. Bankuro, why imeme mareta ndokuti nina ndokudanana na bewa wangu? Aiwa zviteka, vari kuchichiri kuitika. Mimi am okay with that. Mira. Madzimai. Ndokumira madzimai. Vaudzire kuti ndine nyembe ngani kukanzuru kwangu. Undomunyudza mufana. Anoziva ndine link nemapurisa. Iwe ndokunyudza. Umufana ndokunyudza. Chicho Kukanganisa manje. wakabhadhira Ndiani ko? Ndipo madzimai ndipo fone yangu. Yofana ndokunyudza iwe. Umufana ndomunyudza. Iwe ukona zvokonzeresa. Mira. Ini ndine mapowers ekulemba mota chero ya minister. Ndine mapowers ekulemba mota ya minister. Inyembe shuwa umfana kana zvokutamba nemufana iwe. Musapopota. Wanga usipo here chipinetserwa rendi apo. Anobhadhara rendi here. Anowapa rendi yawo here. Sautora rendi wotora nemunhu. Ndakudedza kuti mundipopoteni. Sautora rendi wotora nemunhu zvese. Chigarai pasi titaure nyaya. Umfana ndomunyudza. Chigarai pasi titaure. Musadaro mwana musamudaro vedu ve. Vabereki vedu vakafa naime. Munoti vabereki vakatisira imba takuneswa mamapedu. Kuzvona bhindo zvinonetsa maroja. Handikuzvona. Shumba muizwa zvakanaka here. Chigarai pasi titaure. Ndagara. Ini ndogona kutakana gore rose ndingabhadharire ndine zvamaita. Imhosva yamaita iyi. Imhosva yamaita. Shumba chimere chimbona kuti mukomagari vauyewo nenyaya ipi. Mukomagari vatuko. But haisi mhosva here. Mhosva murume Gore rese singabhadharire. Uyu mukadzi watu wawakusha mari. Wautogara mosi isi kuti hatichabhadharire ndi pano. Hatichabhadharire ndi pano. Pano pane zvikuitika pano. Masora sema tasikira masipesa ine. Ndasindana nechemo. Muri kudzemba. Koresa muri kudzemba ine. Muri pameni. Ini munhu atondizive zvakanaka uyu. Hawe handizive zvakanaka. Anokudikitira uyu handizive zvakanaka. Masora sei. Kana senti. Tiya big. Mari makandaka kupesezwa. Right. Imimi. Uyu. Mwana mudikisire kune munhu. Taura mutaura. Mataura ine. Ndochokwadi icho. Mwana mudikisire kusho. Mataura ine Ndochokwadi. Minyarare. Muda kufanzi uyu. Zviri kuitwa na uyu. Munondoona nyika moti makanika. Ndechitengerwa doro nevarongo wangu. Asi ndiri kuzviona kuti muri kumira usiku imi. Kukoridhoko ndakakuona iwe. Uyu munhu mukuru stereki kumwana uyu naimi sawa mwana imi naimi garo we newe une balance mfano uyu atopura tomamisa mfano uyu mfano tomamisa bamnini ngadzikame zvamukuita kaizvi iwe zvamukuita panapa panoshata pano panoshata pano uyu pano
batai munhu mandomuuraya munhu Edwe. Mugauraya munhu apa ndimi makatsika. batai